Madoka chere mabuja tauya ano nhau dzomanhoko dzanyasi zuva rechitatu mwedzi uno waKukadzi. Nyasi mapurisa aenda korandutsira vanhu vanga vari kuda kumirira kuti Chamisa nobato rache waite zvekuparura kutsvaka kwawo rutsigiro hwesarudzo dziri kuuya mwedzi uri kuteerayu. Aidi kwaipapa vatungamiriri vebatori wese kunzvimbo yeBulawayo wanga wari kuita kutadza kugarisika nonyaya yefoni dzanga dziri kundofoniwa nevanhu vanga vachiti vari mapurisa kana vasori vehurumende. Paribagoziva kuti zvii zviri kunyatsoitika. Iye Chamisa atoriko kuBulawayo. Ticharamba tichikupai zvinenge zviri kuburika pazvinenge zviri kuitikapo. Zimbabwe Anti-Corruption Commission yagodzinga vamwe mapurisa 17 wanga vari kusenza kuZimbabwe Anti-Corruption Commission com. Kwai wagoreketaiwo kuti wakatsvaka vanhu vavo vanoferefeta nyaya dzavo wegani wasiri wechipurisa ipapa, asi chokwadi chiri kuzikanwa kwai mapurisa aya akabatirwa nyaya dzeuori ndobva wadzingiwa. Kudzingiwa kwavo paribagoziva kuti kuchaita kuti wadzingiwe basa chere kana kuti pane zvimwe zvichaitiwa chere. Ticharamba hedu takaringa zvinenge zviri kuitikazvo. Kuno masoja 3 akaita kuponda munhu kusvikira apfa. Wakaponda murumeyu kwai wakamupondera bhegi ravanga vamubatisa. Pawakazobenhuka masondo 2 wakanyepiwa kuti akabihwa bhegi wakatanga kumunyira. Idi zvakatoita kuoma. Muponderwo akaitiwa akapfira mberi zvokutoti akazopfa mazuva mashoma akapfuura. Idi masoja 3 ndiMubonisi Moyo ane makore 23, Give Mojonga ane makore 24 naKennedy Chipangura ane makore 34. Idi zvakatooma. Wari kutongerwa mhosva yekuponda. Ticharamba takaringa kuti ichaitiwa sei nhau yavo iyi. Kuna vamwe varidzi vedzimotika munzvimbo yemaMutare waenda kumatare edzimhosva wakanzi wakahwina nyaya kumatareko. Dare duku munyika kwaMutare ratiro mapurisa anofanira kuburitsa motika dzavo agovabenhutsira nyangwe wakanga watorerwa motika nemapurisa apo aiita zvoaita zvokutora motika dziri bemanhamba paye. Idi zvinhu kwai zvakagara zvisiri pamutemo saka vanofanira kuti wareke kuzviita. Idi wanhu kaitei bau chairo kuenda kuZimbabwe Lawyers for Human Rights moinyepa nyaya yenyu kuti mapurisa aendesiwe kumatare abenhutse dzimotika dzenyu muribe kubhadharisiwa kana kubiri chairo. Kwai magetsi anogona kuramba achindonetsa nokuda kwemvura yakawanditsa iri kuramba ichindonaya munyika nzvimbo dzinocherwa marasha kunyanya kuHwange. Kwai izvozvi marasha aita kunyata kutota chaiko zvokutoti mvura dzega dzega zviri kuita kuti atadze kuchereka zvinhu. Aidi heno mabiya angu kuti zvichapera chere naiyo mvura iri kuramba ichindotutirana kuuyai. Ticharamba tichiringa kuona kuti tichapera taapapi. Iyo hurumende kwai yagonzi yakufunga kuti peno ikamanikidza vanhu vese kuti warime masunflower zvingaite kuti zviite mapfuta agoboyeka. Aidi heno mabiya angu kuti zvichakoneka chere kana kuti vanhu vacho vanomanikidziwa sei kuti vagorime masunflower yo. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichidini tichigokunyepaipo zvinenge zviri kuitikapo. Kwai wabasa vari kusenza pasi pozupuko asi wariwo mabhazi nemakombi akasiyana siyana vari kuramba basa nokuda kwokuti waribe kubhadharwa. Kwai zupuko iri kundoreketa zvibodzezvo zvayagoreketa mumasure kuti yakapa mari kuwaridzi wemabhazi newaridzi wedzimotikadzwo asi iwo waibe kubhadharwa vanhuwa. Aidi zvakatoita kuoma. Ticharamba tichiringa tigokunyepai zvinenge zviri kuburika asi izvi zvinoba izvi. Hurumende kuburikidza negurukota rezvofundo yevapwere yareketayo kuti zvakabuda mukunyorwa kwebvunzo dzegiredhi yechinomwe zvichaburika mangwana. Aidi dai waita bau chairo zvikasike.
kumwenezi vanhu veikweyo vari kuita kuHadzinoyi nokutoti ipapa vari kuitiswa zvinhu zvinoita kunge kutori pangozi chaiko. Hurumende iri kutenga mapfura ikweyo nomari $5 kuAmerica patsaga romakg anosvika 50 chaiwo. Aidi zvakaoma ukaona tsaga rebodzi richitengiwa $5 chaiwo. Aidi kuramba kutoita kuitisana chaiko, zvakatoita kunyangariwa. Tindori munyaya dzokuitisana kwai bazi rozveutano kuburikidza nomunyori waro mukuru rareketa iro kuti Nurses Council of Zimbabwe ichiri ndiyo iri kupa vanhu matsamba okuti wachiri pakanaka wakoti. Aidi kwai ipapa mukoti wese anenge akuda tsamba yokuti kubuda munyika kana kubuda kuhurumendeko akufanira kuti achipuwe tsamba naiye munyori mukuru mubazi rozveutano. Zvakatooma. Vari kufunga kuti peno ndokuti wana mukoti wareke kugoenda kuwabhadhara mari dzavanofanira kubhadharwa. Munyaya inorwadza, mumwe wevanhu vanorwira shanduko munyika, Wellington Mahohoma, kwai ari kutsvaka mari inoita zviuru 25 zvomari yokuAmerica kuti aende kopuwa imwe itsvo kuIndia. Izvezvi pano mari inoita zviuru 4. Vanhu vari kukurudzirwa kuti wabisewo mari wamuyamure mubi yeduyu. Tiri ngedziri kuitika pasi rese. Dutu mupengo batsirai kwai ringangosvika kuMozambique zuva ramangwana. Ipapa zvakatooma, inobva ita nyahwa chaiyo mativi ese nokutoti ipapa kwai wapandukiwa wari kuCabo Delgado wari kuita kurura chaiko kuita kunge kunoshumba. Idi zvakatooma mabi angu, tinoshuvira vanhu voMozambique zvezvinu. South Africa kwai yagoti ndiyo iri kutungamira zvinhu zviri kuAfrican Union zviri kunetsa. Ipapa vari kuda kuti wabise Israeri kuti ibisiwe pakuwa imwe yenyika dzinondoringa zviri kuitika kuAfrican Union. Ticharamba tichiringa kuti vanozvikona chere. Apa masoja okuCameroon kwai anetsa nzvimbo dziri kudzauru nokumadoka zuva. Aidi vanhu veikweyo waita kufuyisiwa chaiko paribe chizvinu. Aidi zvakatooma mabuja. Kwai New Zealand yakuda kutanda kuvhura mazambuko ayo kuti vanhu vayo wabenhuke kubva nyika dzese dzavari kutanda panopera mwedzi uno. Ticharamba takaringa kuti vanozvikona chere kana kuti zvichatoita kuti dzihwamupengo ritandepo kare kuingidzira kwawoko. Senegal ipapa yatifadza yapinda mutambo wekugumisira wekumaAFCON. Tamirira kuti tione kuti nyasi wanozopuwa nani kuti wagotambe pabodzipo. Aiwa zvakanaka, izvi zvienderere mberi. Mutambo yomuchando yomaOlimpiki iri kuitirwa kuBeijing kwai yakuda kutanda asi wamwe wakatsvomwa nazvo. Aidi zvakatooma. WaChina vanoramba vachindoita kuti zvinhu zviite kunge zvakanaka asi paribe chizvinhu. Ticharamba tichiringa kuti vanenge vachiita sei ikweyo. Tiri ipapo zvedu tagumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.